But Mama Khupe Mungati Uza, Shafamba say chance kwa kuti mambo viringidzwa neveshidiki parufu rwa Tsvangirai. Patasvika gava tati zvirina ndiende kumba kuna mbuya kuti tinovamutsa. Patanga takutoenda kumba kuya kuya. Gava tangoona ma youth avangouya. Pangotanga kuya vari 10. Kubva vatanga kuti rova. And then kubva kwazoya ine momo. Vechitaura kuti iwewe uri mudissident zvonkera kumatevelelend tichazokuuraya and vechichanta maslogans achamisa kuti chamisa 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 ndiye iwewe ndavosukati kuteerera saka tabva tarohwa kubva tafamba vamwe vavanga vane imba yavo kubva vazotipinza mumba mavo because my youth achanga achiwanda manje saka patapinda mumba muyamuya vatanga kukandira matombo mukati meimba iyai. And the baba so tanga baba da kupisa imba yacho zvikanzi hakuzo ipisa but because mvura yanga ichinaya huso anga uri nyoro saka wango pinda smoke chet but they wanted to bend vanga uchida kuto ipisa hati iyo yai saka tamira baba ya kusukira kwazouya ve civil society ndiyo wazouya Dr. Francis Lovemore ndiyo wazouya nemamama organization dzakasiyana kuti vauye kuzotirwesa kuti tiende kuya kuya kwanga kune vamwe. Tingati mndanzwa muchiti maro wamukatsana ngurira kuti manyatsa kurohwa sei zvaka. Vane dombo ku backup kuva vatanga kuti ndira nedoro vamwe vanga uchindirwana zvibakero. Because vanga uchifamba kuno mashure. Isu tanga chama matina SD Monzora na Beb. Takaona kuti pana bazvati vamatanga tanga tatobatana na chairman of South Africa Province. Tingati izvi zvinosiya legacy yavatsvangirai yakamira sei takatarisa kuti vatsvangirai aive munhu aida utongi wejekerere muzimbabwe. Zvinonetsa izvozvo nekuti makutoona kuti vanhu pamusana pekuti tiende kunoviga gamba redu vatsvangirai ivo vakutanga kuita violence zvichikanganisa iye mukuru wedu atatienda kunoviga because izvo hazvina kumira mushi ende munofanira kuziva kuti takamborohwa kupulawai takamborohwa muofisi kupulawai muna August paipai vakutozvipamha futi saka zvinhu zvavajaira kuita nekutoti isusu vanoti taka vekatienda iwe uri dissident dzokera kumatebeland madissident anofanira kuzokera kwavo ende tichakukuraya imesi saka dambudziko iri semuonero wenyu rinopedzwa sei takatarisa nyaya yekuti pane kunyunyuta kwevamwe vari kuti nyaya dzeutungamiriri dzinofanira kugadziriswa dzinofamba zvakanaka isusu tiri clear panyaya yeutungamiriri tine constitution inotaura kuti ndiana anofanira iri papi nenguva ino takaenda kucongress muna 2014 congress ikanoshara president Tsvangirai sa president congress ikanoshara Thokozani Khupe sa deputy president ikanyora paconstitution kuti kana vatsvangirai vasipo Thokozani Khupe ndiye anoacta because ndindaka elect ende zvakanyorwa kunzi izvona deputy president akaelectwa directly necongress anotoacta kana president vasipo saka kune vamwe vaviri vakakwita at the pleasure ya president saka ndinova kutouya kuzoda kubvuta masimba nemhirizhongo saka isusu hatibvumirani nazvo izvozvo tiri kuti ngatidzokerei mubumbiro nemutemo MDC yakavambwa nebumbiro nemutemo MDC yakavambwa tichitarisirwa kuti tiri vanhu vanonge vechirespekta bumbiro remutemo tichiimplimenta zvinhu zviri mubumbiro nemutemo sezvazviri sezvatakapiwa necongress.